Yes. Bible na kuita mere ina ni just celebrate. Gati ko sa mga Jessa. I want to respect you all. Iwewe na Pastor Ntipako. Rengai ndipo farire ikisatenda pinda kwando la kupita ndogo na kuzoshaya kuwacho. Ndira kuti monzi we kugamushirika ndinokudai ndinokukoshe sai nekuti magandi koshera muzita ne muropara Yesu Kristo. Hallelujah. Ndoda nze kuremekeza leadership yese yamimba ino zakasala nguru wa muzita ra Yesu. Hallelujah. Ave praise tima farire maashas tima farire muzita ne muropara Yesu. Amen. Amen. Prophet Baldwin, I respect you. I respect you, mighty man. Wafundis bandisika zive nema sina kudoma. Baripaka dipedu. I love you very much. Ingonzo ya kukamishirika mwimba ya mangari. At the same time todaku uremekeza mama veimba ino. I love you so much. I love you so much. Ingoita mere mere. I love you. I love you. I love you. I love you. Todakuremekeza Shekari Apostle. He is a mighty man. Murumano diwa na mangari. Vangu vana wano sisi wakuti kusina moto andidi. Andiende. Uza neighbor kuti kusina moto avaende. Ndo sataka tisona mtara wangu saa. Ukaona ndau ya pano. Panenge paneshi. Ingo mera maoko baba na mama vemba ino. Apostle Marufu and Mama, I love you and I respect you very much. At the same time, we've got my father, Prophet Benes. Tinakusakana pano, tinegwataka sakana, tinegwataka va. Apa mendoa kasakana neni, daddy sipo, doa kasakana neni. This one he is my father. I love you very much. I respect you. Dogara nishiwa uzanagati andiwanzo na kushumira muripo sakani no sokoshinga. He is more than a father. Dino respect and dino bada. Timo ita mere mere tima farire muzita ne muropara Yesu Kristo. At the same time tunakushika patino farira batatu mumwe mwari baba mwari mwana komana na mngari moya mutsene kana uchigona kumufarira no kumugamushira nekuda kweza akuda kukuitira zvanino tenda kuti ndauya nazo uye mai wabvuma ingoita mere mere kuna Jesu. Baba, sunegeza kuda ndibata sunegeza kuda ndibata mwaterekerera baba sunegeza kuda ndibata wana kutinga ba ingoita mere mere kuna Jesu. Where is my daughter Precious? Come undibatere Bible langu shamani. Thank you so much. Chaga microphone yako ulibaduze ipapa. Kune kwa tabuda kwenda uchibata Bible lako dokubirao minister ameno mchayimba seiba ndiri pane zvakuda kuitika hadina mweya unotonga. Amen. Hadina mweya unotonga. Hadina mweya unotonga. That is here. Hadina mweya unotonga. Hadina mweya unotonga. Hadina mweya unotonga. Unotonga.
Izo. Kuri wadamu na wende. Kuna hariba wona ite. Aipoita wende. Kachina gena kuhura. Mutimo walite. Mutimo walite. Enda kupugia First Samuel chapter number 4. Doda verse mwechete papa. My God. Diverengere verse number 18. First Samuel 4 verse number 18. Tichaverenga shoko la Mwari. Vakupugia First Samuel. Ka verse number 18. Number 18. Yes. Eriaka wapachigaro negotsi kurutivi rwesuo akavunika mutsipa akafa. Enda pa chapter number 6 verse number 3 very fast. Chapter 6 verse number 3. Tichaverenga First Samuel chapter number 6 pa verse 3. Vakati kana muchidosera areka ya Mwari wa Israeli musaitume isine chinu asi munofanira kutumira chipiriso chemhosva ipapo muchapora mugoziva kuti ruoko rwake runoregerereiko kubviswa kwamuri. Tichaverenga pa verse number 5. Naizvozvo munofanira kuita mufananidzo wamamota enyu nomufananidzo wamakonzo enyu anotadzira nyika. Mukudze Mwari waIsraeri, zvimwe ucharerutsa ruoko rwake pamusoro penyu. Omberera maoko shoko ra Mwari. Ita meremere ushigara pasi kwemaminitsi mashoma. Thank you so much Manaskan. Thank you so much minister. Bomberere maoko praise team ishigara pasi. Bomberere maoko shekare. How many are blessed? If you are blessed, just wave your hand. Adisa tinashumira tinzogoroze kupasa mono wa Mwari negushumira kwa kanaka a prophet Baldwin all the way from Kadoma. Tiva farese kare kusita la Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Shakibo dizi chifamba nini ati izozo duda izozo kusita la Yesu. Amen. Hallelujah. Tinaya alufara ilipana uza nebo datsoga murume uye omu zoti wotongo simba Ongo Jaira. Ositara Jesu. Amen. Tinayo wali ready for the miracle panel. Idini kana ugatono rondo togera onazo. Ndika kuona huyu na asha ndo kusira. Anashinda tuma na mwalimu ngwana yako. Ngaya katienda pa Glenview. Kani nyaenda utika ziriswe. Ndikati mwalimu ndako yenda ndulo tawora kutugudi. Ngaliba katienda udoti areka ngaitso serwe. Barugani na kuya sadaka ipo papa. Sino kuna kunibata nikapinda maburugo. Shansi na mwari areka ngaitso serwe. Kule nyae tunesa pa Glenview. Tinelo ipano wasiriwe pano. Chalauza pano kunena musiko. Chalatuma pano kune imba Indonesia. Chalatuma pano kune waneono wara. Kune muruma akasuenda kare. Wausula siya utari kupi. Kune Maria ibatika ya kusabatika. Kune rugoro waya mbaka rogatsima. Ipapa na uya pano. Ngari watienda unobakisa fire. Alile chesho lepana pa. Yati areka ngaito serwe. Yati areka ngaito serwe. Yati
Zoya unikana likabuda. Kuna anofanya ufara. Kana likabuda. Kuna anoya mbuga pota. Kana likabuda sura. Kuna anemulu wakuna kupidari. Zoya furungisha ni. Dilechesho ya rume. Dibata ishakanaka. Arekanda uya nayo. Jakuna wanegi wari ready. Papa pelinile kerei. Kune mwanda kutumwa na mariwenyo. Waipera murume parati. Kune murume wa Israeli. Angane wana kumana wabili. Waizu Hofi na Phineas. Eli angari mpulisita. Eli aizu wa mngari. Bani muna kuwana ime time. Yekuti wane wake walotachila mngari. Bani wangu wano walipanapa. Zime mepo tabuyi nacho. Adisi zenyu. Baki ndete mange marumbi. Akabere kwa mfamili yenyu. Usinazi kune ngosi likutela. Iwe wauna kuura ya mundu. Baki kune weruzi wako. Akaura ya wandu. Warumegine wanina pano. Kune mepo ya ndauya nayo. Mangwana na nasi warume. Kune wakazi wale minyama. Mngari watindikeshe minyama yoyo. Ai. Uri ready wewe. Yati uri ready wewe. Kune mepo ya ndaguzwa. Tile wakazi wale zalatabu. Kune shebo la winaro. Rekoji waeta mishonga. Shebo alipore. Zoya uta harisisiri cheko. Yari sauti aki ya nabiwa. Barumekana barua ikapita Musa. Wale usila chiruere. As a sign of failure. Nyamu waita musika. Musika unodona. Nyamu ukatanga business. Business inodona. Ukaeta utamba round. Maria round inodiwa. Areka yakaenda. Jile wakazi walipano. Jile wasikana walipano. Nikata unyengwa ninonyepa. Bakimesa wana kunyenga. Hakuna anorola. Jilecheche la rume. Saka iwewe maji. Haune matilo kunyengwa. Urukune nyasha timuchato. Urukune wanu wanofunza price. Bati masima zotenge. Uletu wadomase tumbari. Wale kupesa faliyo. Yene mawoko ya rofa. Mawoko ya rombe. Anobata shekutu unomerera. Woko tozwa se anorora. Nyama au ya usolaiza ushi. Iboke la
mweusi. Kule kadijina mafuta. Akakeneo taura shoko. Shoko inora roma. Dopesa lenyora. Dopesa lenyora. Dati dopesa lenyora. Dati dopesa lenyora. Ai, dinero, sit down a moment. Kuna raundi bata. Bai berango borati. Vana de voja musikanzwa. Varum presence ya mwari. Nyamba voja musikanzwa. Vale cha mwari cha maitsinga. Dinemo wali panapa. Life yake haku regret. Maybe then after ushirika. Maybe then after usangana naye. Do you know the life yako hii? Jepo wala katira watu. Uneona wasangana nao. Waweza fanya usangana nao. Uneona wawacha nao. Waweza fanya usangana nao. Uneona wawacha nao. Waweza fanya kuwata nao. Uneona wawacha nao. Waweza fanya Babai, unapenda matsilo ni white. Achili manyoro. Pakafura muna deseti yake yenye plek. Alo sara aile peki. Kwa nini uti mapenda iye? Mapenda matsilo. Nilewani waipana pa. Waka kuma matsilo. Iwo sila mabuzi mwe ure. Nyamba mabuzi ure. Maka kumbana leo. Ipapa leo ya nemfura baba. Kule mfura ina kuna kunaya. Pade shiriki ya mpenyo wako. Zinokonzewa. Lema waka kumana nao. Zinokonzewa. Lema waka karanamo. Baiperi noti kudimo apostol. Waka ropa fatwa mundu. Asinga karepa lo karamadaki. Kwete ano dada. Kwete ano shinya. Pata ano karapameja sakaya. Wangonu waipanapa. Bonsa ilu uroma. Dego karadeoni wakaipa. Pati kuna mwari wanda uyadai. Aiku nidakuna wale wangu watoke mutende. Dakuna wale wangu watoke mutende. Ipo pali jipaisa. Digone mapoda akitisapia. Matura aiku tisapia. Mapondo aiku tisapia. Masaifa aiku tisapia. Matwena aiku tisapia. Matwena aiku tisapia. Takutangane 50. Doinegeri pondi lako. Tobataine pa uwaya. Doinegera torako. Yakuwetera masewa je matatu. Regani poro fite. Semuru memore fagani wana mwari. Atina wita fageni kuchomera. Kuna agani chaka gatenda nayo. Warumani na kupionya tiglea. Mwari wababaga sashita. Wagaona dagu taura saisoshi. Pale wadagu baji poro fita. Kana areka ya tishwa baba. Wanu waga wana stendi kwa harare. Ife ni wai marocha. Awaka zile kapaki. Walesa muomba wembambaira. Awaka zile kapaki. Walesa makombai mananga. Murimu wa harare imomo. Sinoda uya nesongo mwana ni yano. Tawanga waka isa makombai mananga. Enda ulo rapa. Bakuna kupaka Honda Fit. Tawanga isa maomba wembambaira. Enda uno parasura. Bakuna kuya fungo maremota. Mota inesvita nesenebo. Ninozuka reidini. Pale wakati wanda kusimusa. Kwenye wakuna kaitenga. Katile kaindi porofite. Katile kaindi porofite. Katile kaindi porofite. Disemba atake apera. Ngaringagu surprise. Unengo waka ifurati ogo nusa. Usuro waka njiva. Wale wamotaka makate ba Christmas. Wakitaba mota ya Susan. Nyamba kujutiwa iwewe. Adinone alotenda erepanapa. Dina alotenda erepanapa. Ipapa dina kuyasha kanaka. Na uwane njamba za barume. Dina wanasika na wadegu wana. Ane glory inopisa. Ane star inopisa. Pati hata ungani wane mabora mboga. Zino nakuna kufunga matai. Dati nakuna kufunga usi. Ane wakumbane wajatoshora. Wakaona kusakutanga kuilibusi. Zia utatoshora. Wakaona kubowacha wazarafu. Zia utatoshora. Wakazwangu heo nege uneura. Zia utatoshora. Wanasika naitama uko mudenga. Kinema hingi sandaku kupege sai. Bepo ya chenye gaya unakufamba. Nati bepo ya chenye gaya unakufamba.
Varume vataimusa akaronga ona itino ndiani ende anozwa Mwari muomberei maoko. Dada akaronga ona itino ndiani, dada anozwa Mwari muomberei maoko. Vameona itino ine moto. Unoziva ungaifana kuzo Lucky Friday. Lucky Friday ndakawirwa nenamo. Ndikasendera apostle message. Ndikati handishe Mwari takuuya. Apostle akati aiwa, the whole night was postponed. Ndikati lini ushandisingazive ndopanda kaziya kuti Mwari anenge akapfuma kuti isaitwe ndisipo, nekuti ndine chako chandinofanira kunge ndichikupa. Wakavhura maoko ako kudaro, kune Maria wakugamuchira, kune Maria wakugamuchira. Ipapa nditendere, ndakamira paauta ababa amene kumusha kwandakuenda, ndikuona kuine hari yamusha, muhari imomo mune mazita. Andiri wadziwa varume arekayakarohwasiwa kwetopu, wakabvisirwa murume chaiye, wakasiyirwa benzi remurume, murume anorova mukadzi, murume asingasiye Mwari pamba, nyama zvakaitwa neouta. But ndauya naMwari mupenyu, uchibva all night ino, you are caring what is for you. You are caring what is for you. Amene wandakuona ari pakati penyapa. Hanzi naMwari hakuna 1 week. Kuna mega testimony hakuna kuitika. Ndati 1 week, ndati 1 week. Iwe utisita ibaba. Gamuchira mwana wako. Kuna memo yakuna kufamba varume. Ndikuti ndakamira pano ndirimuzwa kurusha. Ndakuna mwana hakuna kuenda. Kana kuna akasunga tambo mudumbu. Akati hauna chaunobata. Tambo ngaidambuke. Tambo ngaidambuke. Kana akigabviswa baba, ukaronga musika mutaundi, unowoterwa nepolisi uri weka. Ndati vasidha ngavagamuchire mhepo. Ona imboita berebere kuna Jesu. Tora zvinoti zvangu shamari, ndatove ndakazadzwa panapa, ndikashaya maasa ndobhowekana. Wame kune mhepo yakuda kufamba. In the next 30 minutes, Mwari wakugara anenge apa basa. Regai ndingorova pangu ndipedze. Ndiri kuzwa mhepo yaJehovha ichitaura. Iri kuti vanhu vangu vakufana kusimuka. Iri kuti vanhu vangu vakufana kugara zvakanaka. Ndine cheche revarume. Ndati ndine cheche revarume. If you are ready, shout fire. If you are ready, shout fire. Amereshembere andinoona. Isienda Mozambique nezita rako. Zvinoda kudhikleya mangwanani yaro. Hakuna chisero chinosimuka kumusha kwenyu. Vakasimuka vakakwana. Vakaurayiwa vakakwana. Vakabatirwa mbisha vakakwana. Vakabirwa ropafadzo vakakwana. Zvinoda kuprofita. Ndine anotenderana nepanapa. Kuna mhepo yaJehovha yakuda kufamba. Varume kuna Mwari watinoshumira. There is a wife of the Holy Ghost that is coming upon your life. Rega kubeta wari na December. December ndatomugadzirisa. Ndatirega kuita wari neChristmas. Christmas ndatogadzirisa. Ndine wandakabata ruoko. Rwendo runovakomana utengere kupero. Urikuenda kwaPower Sales ikoko. Ndati urikuenda kwaPower Sales ikoko. Matopics unenge wakanyura. Utinongera vana zvekupfeka. Level rangu ndochinja. It's a night of exodus. People must come out of bondages. Kana wanga wakabatwa nemhepo yekumusha. Mhepo ngaikuregeze. Mhepo ngaikuregeze. Mhepo ngaikuregeze. Mhepo ngaikuregeze. Mhepo ngaikuregeze. Gamuchira moto yako. Sit down a moment. Sit down a moment. Komana. Ndiregereyo mwana. Kuna Mwari ari kundituma. Ndinaumbo yakuzoita bright. Ndauya kuzosimudza mumwe munhu ari panapa. Kana kuine chipo chandakapiwa naMwari, ndechekubata Mwari muguruva. Ndinomusiya pakanaka. Bhaibheri rangu rinoti kudii? Kune murume wainzi Mefibhosheti. Anonzi arangarirwa naMwari. Ainzi anga ari chirema. Pamusoro pekurema ranga ainherera. Ndokubva kwaita nguva yekuti Mwari akamurangarira. Zvikanzi mambo akashayiwa hope ari mupalasi yake. Ipapa regai ndiprofite. Kune vanhu vandashayiwa
Hope, watu waliko Amerika, namba zao unazo, bata ulenewe, unaweza kunyengerera, bati wale kuplutika. You know when you just send a message, it will just go and wait. Bible ramuno barati kudi, be still and know that I am the Lord. When you send another message, imochoka tata umara wadaru, imochoka panduru wabira wadaru. Uchaona wapiza message, that uchaona wapiza message. I will not end the rap, that will not end the rail, that will not end the rail. We are up. My song. A beloso dawo is winding. Daddy, also the out in Nairobi. So the out in Nairobi. Namu to me Tazita. I don't want the proper. Daddy, so the out in Nairobi. I don't want the proper. Can I win a finish? I remember. You see what? Kick it out. Can I win a sofa on the ball? Kick it out. Can I win a better? We'll check it. What am I doing? Kick it out. Can I win a great letter? Faruka. Kick it out. I'm going to open up the road. Did I change already? Did I change already? I'm going to go down. I didn't get you. Down on the white Mari. That is down on the white Mari. She can't get a bush shoulder. I can't let you push. School fees, you're a lame Mari, but would you better with our Kuloya Mumachi is a message? I, my guru, Mungana capital, Mari, without that business. In Papa Nijiparisa, you don't know what you told our passports. Say, I don't told our peace in malaria. You don't know what you have to come aboard of car. Zero jump a wire. Regani profit. Can I is happy? I'm not paid. Can I put one? I'm not paid. Can I is South Africa? I'm not paid. Can I Angola? I'm not paid. Regani profit. They just have some terror. Did the three of the border? Did I get my survive? Apostle Marufu. Go in over before January ends. Did they not go back at the airport? Did they get a better border? Dead or not dead? Saturday night over. Dead or not dead? Saturday night over. That's the good idea. My man, now we are dead. I do. Good idea, Tuba. China will report us in our other. The part of the code of Las Casula. Maro Yamois and the Mecano. Yamanos Yamuni Munanga Surumuru. She don't have a power of a passport. She don't have a power of a visa. Yakitulay by airports. Why is a monarchy of Masuri? Uchi told Zawena. Uchi told Zawena. Uchi, hey, what are you seeing now? Negative Tulsa. Negative Mekos de Babusa. Magaja is one. Maroya Saga. Magaja is one. Maroya Toko. Magaja is one. Waganagaba, Dipasha Papo. Washingaba Dipasha. Whatever one the phone in the Froyako. What do I see with some of them? What do I say? Feel better, sir. What do I do good to buy Zimbabwe? Sit down a moment. I'm going to go inside. Shani Honzo, Babani Namati. Aye. I put a parati. Vanana Peta Utata. I know Pata Miakuta. I is the Kutaragatata. Vana Batata. She's in a Hurabutuka. But they never have a chase. But they never have a chase. Aye. My Badam, we're working for the motor of Olumbishan. The name of the Coco. Nothing there, Alec. Nothing there. One of them would see my sisters on the Batamash. Nothing like Coco. Put in there, Alec. Alec, I know in the sea. In the sea, a character. Good character, I don't think Alec. But I didn't tell him.
wakati pati moja ufageni marriage yako ya kudefai iyo ndoro nyepero wafundisi unozia shawagaita wewe unozia matauri wewe kune murume pane matauri wanuzinga areka nyati pane hundu unozinga areka iya alibasaidi pamoja ukamona tita emelo mwoto mutswene nyambane mekarekta yanayo ale tuma burugwa takacheka tuanopfeka kana zveka kuitwa nyambane kutengeza tuma burugwa itoto hauzivi wewe bati mhepo dzekumusha pane wandiri kuona wandiri kutaura naye anato tuma burugwa take tekuti kana zveka kuitwa anoti hakuna anokuroza bhodha oyo akaburugwa kake iye anozwa seunga anopisa nyamba ndopari kudzvinga areka from today be delivered from today be delivered from today be delivered ndine cheche repanapa ndine cheche repanapa areka inoenda sei unomozwa kuti ndasandimubikire ndau yabikire ganyachaidzwa namai vake varimbereka nechizipewa kuti naya zvinenge zvakubata ipapo unomona uyavenikana zakandobva arara mwana wavanhu anouya kundukundu anoona harina kubika rakavata iye anozwa sekunge anopisa nyamba ndopo ari kuuraya marriage iudzire neiba kuti wazvinzwa muudze neiba kuti wazvinzwa ayayayayaya kana areka yakuda kubviswa mai vanopiwa uyanga vanosvika 12 bhera vasina kugeza bhutuzi riri musoro vakatsika heji yepanext door andazoni kakabhoita karati heji yaneta yadhamba yapera strongo inenge yakasonirwa ende vakadzi vasingashande vanorema vakadzi vane nungo vanorema kusangotaura hayo heji asiyanzwa rega ndiitaurire after this all night prayer enda unozviudza kuti paheji handichamirapo enda unozviudza kuti handichaswera handisina kugeza enda unozviudza kuti murume ndewangu ndinobikira enda unozviudza kuti amwene ndevangu ndinovanda baba ndakamboparidza kwangu ndikati ukatenga mombe kumusha usati waitakura munonzi ndokora indove yayo mutakure basa rekundokora ndove yemombe ndeyei ndeyekuti kana yaenda isadzoke tine vakadzi vari pano vakaroorwa but havana kutakura ndove ndosaka atiri pasvondo anodzokera kumba mafuta akapera akumba ndiri mwana mudiki mwana saizi yakwe Famba! Here you go, Mwari. Just pray for me. You take advantage. You go to an orphan. Never. Famba, Baba, famba. Famba, long pastor. Akino pisco. Never do another. Yes, I later. Yes. Why gonna be the very just to celebrate? Got to go some I want to respect you all. Iwewe na alipasa itipako rengai ndiku farire ikisatenda pinda kwandura kupita ndogo nakuzoshaya nguva yacho ndira kuti monzwe kugamuchirika ndinokudai ndinokukoshesai nekuti makandikoshera muzita nemuropa ra Jesu Kristu. Haleluya. Ndoda nze kuremekedza leadership yese yemwimba ino zvakasana ngurwa muzita ra Jesu. Haleluya. Ave praise tivafarire maashas tivafarire muzita nemuropa ra Jesu. Amen. Amen. Prophet Baldwin, I respect you. Vandanza mama mazita vari pandivi, I respect you, mighty man. Vamwe vafundisi vandisingazive nevasina kudomwa vari pakati pedu, I love you very much. Ingonzwa yekugamuchirika muimba yaMwari. At the same time toda kuremekedza mama veimba ino. I love you so much. I love you so much. Ingoita mere mere. I love you. I love you.
I love you. I love you. Tunakuremekeza Shekare Apostle. He is a mighty man. Murumano diwa na mangari. Vangu vana wano sisi wakuti kusina moto andidi. Andiende. Uza neba wakuti kusina moto avaende. Ndo sataka tisona mtara wangu saa. Ukauna ndau ya pano. Panenge paneshi. Ingo mbira maoko baba na mama wemba ino. Apostle Marufu and Mama, I love you and I respect you very much. At the same time, we've got my father, Prophet Benes. Tinakusakana pano, tinegwataka sakana, tinegwataka va. Apa mendoa kasakana neni, daddy simple, doa kasakana neni. This one he is my father. I love you very much. I respect you. Doga ranishiva uzanagati andiwanzo na kushumira muripo. Sakani noso kushinga. He is more than a father, and no respect and no other. Timo ita mere tiva farire muzita ne kwa Jesus Christ. At the same time, tunakushika patino farira batatu mumwe mwari baba mwari mwana kwa mana na mngari moya mutsene kana uchigona kumufarira no kumugamushira nekunda kweza akuda kukuitira zvanino tenda kuti ndauya nazo uye mai wapfuma ingoita mere kuna Jesus. Baba, sunenge zakuda udibata, sunenge zakuda udibata, mwandirekere na baba, sunenge zakuda udibata, wananya wanakutinga, ingo ikamere kuna Jesus. Where is my daughter Precious? Come, undibatire Bible langu shamani. Thank you so much. Chaga microphone yako ulibaduse ipaba. Kune kwa tabu da kwenda. Uchibata Bible lako dokubirao minister. Ameno mshayimba seiba ndikuyizwa pane zvakuda kuitika. Hadina weya unotonga. Amen. Hadina weya unotonga. Hadina weya unotonga. Gavis here. Hadina weya unotonga. Hadina weya unotonga. Hadina weya unotonga. Izwa. Kuri wada muda mwene. Kuna haripa wada itere. Aipoita mwene mwene. Kachi mwene na kudura. Mutimo walite. Mutimo walite.
Yesu mwari wakatigadzirirei. Enda kubhuku ya 1 Samuel chapter number 4. Ndoda vesi imwe chete ipapapa. My God, my God, my God, my God. Ndiverengere verse number 18. 1 Samuel 4 verse number 18. Tichaverenga shoko la Mwari. Vakubhuku ya 1 Samuel. Pa verse number 18. Number 18. Yes. Wakati achireva areka ya Mwari. Eri akawa pachigaro negotsi. Kurutivi rwesuo. Akavunika mutsipa akafa. Enda pa chapter number 6 verse number 3 very fast. Chapter 6 verse number 3. Tichaverenga 1 Samuel chapter number 6 pa verse 3. Vakati kana muchidosera areka ya Mwari wa Israeli musaitume isine chinhu asi munofanira kutumira chipiriso chemhosva ipapo muchapora mugoziva kuti ruoko rwake runoregerereiko kupiswa kwamuri. Tichaverenga pa verse number 5. Naizvozvo munofanira kuita mufananidzo wamamota enyu nomufananidzo wamakonzo enyu anotadzira nyika. Mukudze Mwari waIsraeri, zvimwe ucharerutsa ruoko rwake pamusoro penyu. Omberera maoko shoko raMwari. Ita meremere uchigara pasi kwemaminitsi mashoma. Thank you so much Mwanasikana. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much minister. Omberera maoko praise team uchigara pasi. Omberera maoko zvekare. Omberera maoko zvekare. How many are blessed? How many are blessed? If you are blessed, just wave your hand. Wave your hand. Wave your hand. Wave your hand. Andisati ndashumira tinzogorodze kupasa mono wa Mwari nekushumira kwakanaka a prophet Baldwin all the way from Kadoma. Tivafarire zvekare kuzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Shakibodisi chifamba nini ati izvozvo buda ehe izvozvo muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Tinai ari kufara iri panapo. Udza neighbor tadzoka murume uye omudza kuti wotongosimba ongojaira muzita raJesu. Amen. Tinai ari ready for the miracle panapo. Inini kana ukatonhora undodzokera unadzo. Ndikakuona uine hasha ndokusivira nhasi ndatumwa naMwari mangwanani ano. Mwari akati enda paGlenview pane nyaya ida kuti igadziriswe. Ndikati Mwari kwadakuenda ndinotaura kuti kudii. Mwari vakati enda unoti areka ngaidzoserwe. Varume handina kuuya zvakanaka ipo papa. Zvinogona kundibata ndikapinda mamurungu. Zvanzi naMwari areka ngaidzoserwe. Kune nyaya yekunetsa paGlenview. Tine vari pano vasiri vepano. Chavaudza pano kune dambudziko. Chavatuma pano kune imba inonetsa. Chavatuma pano kune vane vanorwara.
nazo hadisi zenyu batindete mamwe marombe akabereka mufamili yenyu zvingazi kune ngozi iri kutera iwe wauna kuuraya munhu bati kune werudzi rwako akauraya vanhu. Varume ndinewandinayo here pano kune mhepo yandauya nayo mangwana nevanhasi varume kune vakadzi vane minyama mwari wati ndigeze minyama iyoyo. Ai uri redi here iwewe ndati uri redi here iwewe kune mhepo yandakuzwa ndine vakadzi vari vakatapa kune jeko rawinaro rekuti waedza mishonga jeko haripore zoya kuti haisisiri jeko yarizauti aki yakabirwa. Varume kana varoi vapinda mumusha vanokusvira chirwere as a sign of failure. Nyangwe ukaita musika unodonha. Nyangwe ukatanga business inodonha. Ukaedza kutamba round mari yeround inobiwa areka yakaenda. Ndine vakadzi vari pano ndine vasikana vari pano ndikati unyengwa ndinonyepa bati vese vanokunyenga hakuna anoroora. Ndine cheche varume saka iwewe manje hauna matirwe kunyengwa uri kune nyasha dzemuchato uri kurudziro vanhu vanobvunza price bati vasingazotenge unoitwa nomasekumbari vari kupedza vhariyo ene maoko erofa maoko erombe anobata zvekuti unomerera wogotozwa seanoroora nyama auya kuzoraidza uchi. Imbogara pasi norembishana vanhu handina kuuya mushe chii chakaitika muupenyu hwako napauri handi pauri paunge uri mari yauinayo handiyo mufaro wauinayo handiyo nemagezero awakaita unonetswa neupenyu nemanakiro awakaita unonetswa nemarriage. Kune areka yakabiwa varume ngati kune areka yakabiwa varume bati ndakune vashoma vari kuti areka ngaidzoke ndati ndakune vashoma vari kuti areka ngaidzoke. Ndine cheche remangwanani vanhu vari kuti long pastor zvamauya zvanaka kunenge ichinetsa kwedu kunenge ichirwadza kwedu baba ndiri kurwadziwa ndiri kuona vana vachiroorwa but after a time vana vari kudzoka ndiri kuona vana vachiyambuka mabhodha pakati pavo ipapapa pane vakambogara kusouth africa but vakadzoka vakamarembedzwa pane vakaenda kubotswana but vakadzoka ri maoko chete hachii chinokonzera zvidaro kune areka yakabiwa. Ndakuna kuita nharo remumwe munhu ndinani nharo remangwanani vanhu ari kuti areka ngaidzoke ari kuti areka ngaidzoke. Kune mukadzi anozvihana anoti kwataimi anogara pasi odipenda mukadzi ini ndiri mukadzi waipenda ane vana ini ndisina wakaverenga bhaibheri zvakanaka ainoti kusambana kwahana yaita witchcraft kune ruoko rwamwari rwanga rwakabata verenga bhaibheri zvakanaka ainobva randiti usafare muvengi wangu ukaona ndakadonha ndakanichase vapandiregerei ndakubvisa pasi. Zvinenge zvakuda kundibata masi orunetsovaizvoromubishani kune mhepo yakuda kufamba hana anosvika paanotaurwa aiwaiwaiwangomana tiri kuitawo zviri kuitawo penina sei mwana asingavatike ivo vari kutenga mota nemusika indikaroka musika sei ndingasaitenga vari kuyambuka mabhodha vakaimba koinoyambuka sei ndisingavake aiwaiwaiwa ndakuda kuneichamazvo yakona nguva yeexodus vamereke ndibatei mushe kune akandindika mafuta akatenda unotaura shoko inorarama ndokwesha renyora ndati ndokwesha renyora
Nando wenda musikanzwa. Varu presence ya Mwari. Nyamba wenda musikanzwa. Vale cha Mwari cha maitsinga. Ndinemono waipanapa. Life yake hakuregreta. Maybe then after kushirika. Maybe then after usangana naye. Ndiune kuti life yako hii. Ndipo anogadzira vantu. Unevanhu wakasangana navo. Vawaisa fana kusangana navo. Unevanhu wakadya navo. Vawaisa fana kudya navo. Unevanhu wakarara navo. Vawaisa fana kuvata navo. Unevanhu wakahota navo. Vawaisa fana babai, ukapenda madziro ni white. Achiri manyoro. Pakafura munhu anesheti yake yenye black. Alosara aine penti. Kwenye kuti mapenda iye. Mapenda madziro. Ine vanhu vaipanapa. Vakaguma madziro. Ivo zvinova hakuzi muri hure. Nyamba hamuzi hure. Makakumbana leo. Ipapadawe nemvura baba. Kune mvura inofana kunaya. Pane zvirikitika muupenyu hwako zvinokonzerwa nevawakagumana navo, zvinokonzerwa nevawakagara navo. Bhaibheri rinoti kudii muapostora wakaropafadzwa munhu asingagare panogara vadaki, kwete anodada, kwete anoshinya, but anogara panoita zvakaipa. Vamwe vanhu vari panapa mhonza iri kurova ndeyekugara nevanhu vakaipa, but kuna Mwari wandauya naye ari kuti ndakuda vana vangu vadzoke mutende, ndakuda vana vangu vadzoke mutende. Ipapo ndichiparisa ndikuona mabhodha achidhisapira, madhora ari kudhisapira, mapundo ari kudhisapira, mafaifa ari kudhisapira, matena ari kudhisapira, matwenda ari kudhisapira. Takutanga ne50 ndoinenge iri bhodhi rako tobva taende pauwaya ndonengera dhora rako ndakuwedzera mazero ake matatu. Rega ndiprofite semurume murefu akadiwa naMwari. Hatina kuita vhangeri yekuchemera. Kuna akanditsvaga akatenda nayo. Varume handina kubvira ndadhikileya. Mwari wababa akasazviita. Wakaona ndakutaura saizvozvi. Pane wandakupa chiprofita. Kana arega yabviswa baba, vanhu vakawana stendi kuHarare. Even vaimaroja havagadzire kapaki, vanoisa muhombo wembambaira, havagadzire kapaki, vanoisa makomba emanhanga. Muri muHarare imomo zvinodauya neshoko mangwanani ano. Pavanga vakaisa makomba emanhanga, enda unorapa pakuda kupaka Honda-Fit. Pavakaisa mahomba embambaira, enda unoparasura pakuda kuuya vhongoma remota. Mota ine zvita nesenemo. Ndinozvuka reidini. Pane vakadzi vada kusimusa. Kwenyu hakuna akaitenga. Ngatiregai ndiprofite. Ngatiregai ndiprofite. Ngatiregai ndiprofite. Dhisemba asati apera. Mwari ngakusurprise. Unenge wakaivhura dhoo kumusha. Usuro wakazviva. Vanhu vambotamba magate paKrisimasi. Vachitamba mota yaSusan. Nyamba kuchibhirwa iwewe. Handinoni anotenda here panapa. Ndine anotenda here panapa. Ipapa handina kuuya zvakanaka. Ndauya nenjamba dzavarume. Ndine vanasikana vandiri kuona. Ane glory inopisa. Ane star inopisa. But akaunganirwa nemaboraboda. Zvino ndakuda kupfumwaidza matai. Ndati ndakuda kupfumwaidza hosi. Pane vakomana vachatoshorwa. Wakaona kusakutanga kwiribhusi. Ziya kuti atoshorwa. Wakaona kumbowadza rafu. Ziya kuti atoshorwa. Wakazwa kuti he unenge unohura. Ziya kuti atoshorwa. Vanasikana ita maoko mudenga. Ndine marings vandakukupfekedzai. Mhepo yacho inenge yauda kufamba. Ndati mhepo yacho inenge yauda kufamba. Zvisina akamboita kwenyu. Ndakuda kusimudza Esteri. Handati pauri pachafarwa. Pauri pachagarwa zvakanaka. Pauri vanhu vachatamba ngoma yemufaro. If you are ready, shout amen. If you are ready, shout amen. Sit down a moment. Sit down a moment. Vameni vataimusa. Akaronga
wadanozwa Mwari muomberere maoko wameona ikile moto unoshaungeifana mwizo last Friday ndakawirwa nenamo ndikasendera apostle message ndikati handichamwaisa kuuya apostle akati aiwa the whole night was postponed ndikati lini ushandisingazive ndopandakaziya kuti Mwari anenge akapfuma kuti isaitwe ndisipo nekuti ndine chako chandinofanira kunge ndichikupa. Wakavhura maoko ako kudaro kune Maria wakugamuchira ipapa nditendere ndakamira pauta ya baba amene kumusha kwandakuenda ndikuona kuine hari ya musha harimo mune mazita andikuti wadziwa varume anekayakarohwaswapwe top wakabvisirwa murume chaiye wakasiyirwa benzi remurume anorova mukadzi murume asingasiye mari pamba nyama zvakaitwa neouta but ndauya naMwari mupenyu uchibva all night ino you are caring what is for you amene wandakuona ari pakati penyapa hanzi naMwari hakuna 1 week kune mega testimony yakuda kuitika ndati 1 week iwe utisita ibaba gamuchira kunena wako kune mhepo yakuda kufamba varume ndikuti ndakamira pano ndiri kuzwa kufa ndakune mumwe munhu akuda kuenda kana kuna akasunga tambo mudumbu akati hauna chaunobata tambo ngaidambuke kana akigabviswa baba ukaronga musika mutaundi unowoterwa nepolisi uri weka ndati vasidha ngavagamuchire mhepo ona imboita muremere kuna Jesu tora zvinoti zvangu shamari ndatove ndakazadzwa panapa ndikashaya maasa ndobhowekana wame kune mhepo yakuda kufamba in the next 30 minutes Mwari wakudhara anenge abvabasa regai ndingorova pangu ndipedze ndiri kuzwa mhepo yaJehovha ichitaura iri kuti vanhu vangu vakufana kusimuka iri kuti vanhu vangu vakufana kugara zvakanaka ndine checho revarume ndati ndine checho revarume if you are ready shall fall anderesemberi yandinoona ichienda Mozambique nezita rako zvinoda kudhikleya mangwanani yaro hakuna chisero chinosimuka kumusha kwenyu vakasimuka vakakwana vakauraiwa vakakwana vakabatirwa misha vakakwana vakabirwa ropafadzo vakakwana zvinoda kuprofita ndinanotenderana nepanapa kune mhepo yaJehovha yakuda kufamba varume kuna Mwari watinosumira there is a wave of the Holy Ghost that is coming upon your life rega kumboita wari naDecember ndatomugadzirisa ndatirega kuita wari neChristmas ndatogadzirisa ndine wandakabata ruoko rwendo runovakovana hautengere kupero uri kuenda kwaPower Cells ikoko ndati uri kuenda kwaPower Cells ikoko matopics unenge wakanyura kuti nhongera vana zvekupfeka level rakundochinja. It's a night of exodus. People must come out of bondages. Kana wanga wakabatwa nemhepo yekumusha mhepo ngaikuregeswe tamusira moto yako. Sit down a moment. Hey! Akomana. Diregereyo omwana. Kuna Mwari ari kunituma. Naumbo yakuzoita bright. Ndau yakuzosimuza mnye munhu ari panapa. Kana kuine chiputo ndakapiwa naMwari ndechekubata Mwari muguruva. Ndinomusiya pakanaka. Bhaibheri rangu rinoti kudii? Kune murume wainzi Mefibhosheti anonzi arangarirwa naMwari. Ainzi anga ari chirema. Pamusoro pekurema ranga ainherera. Ndokubva kwaita nguva yekuti Mwari anomurangarira. Zvikanzi mambo akashaiwa hope ari mupalasi yake. Ipapa regai ndiprofite kune vanhu vandashaiwa hope. Vamwe vacho vari kuAmerica. Namba dzavo unadzo but havataure newe.
vanopedza kunyengerera but vanokublutika. Zvino wewe uchasenda message, iwe just go and wait. Bible rangu rinobva rati kudii? Be still and know that I am the Lord. Wewe unausendeka na message, inotsvaga data wamara wakadaro, inotsvaga bhanduru wemira wakadaro, uchaona wapinza message. Ndati uchaona wapinza message. Unotendera baba, ndati unotendera wewe, ndati unotendera wewe, uyauro baba. Maiwe zangu, abeloza damu zwainini. Ndati usondora urupinda irori, sondora urupinda irori. Ndakure tumita zita, I know to hold the property. Ndati sondora urupinda iri, I know to hold the property. Kana wine furniture imumba, isiri hot, kick it out. Kana wine sofa akaboka, kick it out. Kana wine mpeta ulojengerwa emadina, kick it out. Kana wine dress rakabvaruka, kick it out. Takuna kupinda muhoti. Dine cheche raidini. Papa ndikuona vanhu vachirangarirwa. Ndaona vanhu vaita mari. Ndati ndaona vanhu vaita mari. Zvichaita kunge zvemushonga. Ari pano achabvunza. School fees yevana imari patepu. Uchipedza kutaura, kunouya mumwe achiisa message. Dai mai guru, ungada capital yemari kutanga business. Hai. Ipapa ndichiparizva. Ndinoona vanhu vachitora mapassport sevanotora mapirisi emalaria. Ndaona vanhu vachiyambuka mabhodha mudhara sevanojamba waya. Regani profit. Kana iri Zambia unoipinda, kana iri Botswana unoipinda, kana iri South Africa unoipinda, kana iri Angola unoipinda. Regani profit. Ndenyasha dzamudhara wangu ndinenge ndine 3 vandiri kuona. Ndimandire mashoko ayo. Apostle Marufu, gore inouya before January ends. Tinenge takuperekeza pa-airport, tinenge takabata mota tena na te, takaenda ikoko tena na te, takaenda ikoko. Ndati kulewa varumani nakuya ndega idiri kule andituba zvaida kundipota asi mauri akaramba. Ndiri pano pakodo plus katsvinga, varoi vangu vaisada ndive pano. Ndavanoziva kuti kunenge surunguro. Zvinoda kupa vanhu mapassport, zvinoda kupa vanhu mavhisa. Ndati tinenge tiri pa-airport, wakaisa monaki kumashure, uchiidhonza wena, uchiidhonza wena, uchiite ona vanhu vari kusinda. Ndinenge ndichiidhonza, ndikiti mhepo dzekumusha makajaizwa, varoi vekuzaka makajaizwa, varoi vekwamutoko makajaizwa. Wakananga padipasha ipapo, wasvika padipasha wochabva wane foni iri nani kupfuura yako, wobva waisimudza mudenga, wotora selfi rekupedzesera, wobva wati goodbye Zimbabwe. Kara nevaroi vako. Sit down a moment. Vakomana ndopedza ine. Zvandiri kunzwa baba ndinamatire. Ai. Bhaibheri rangu rinobva rati vana vapedza kutadza, Mwari ndokubva atsamwira guta. Harizi guta rakatadza, vana vatadza. Chechi inogona kutukwa, kwete nekuda kwechechi, kwete nekuda kwevamwe vana vari muchechi. Manje padakuda kuenda paunopada hirapa, wewe kipoti motora volumishana. Ndinenge ndakuda kuuya ikoko. Ndati nhasi ndei areka, ndati nhasi ndei munogona kungodzima zvese zvandibata manje. Ndati ndakuda kuuya ikoko. Kune nyaya yeareka. Areka inoenda sei? Inosiya karekta. Kune karekta inodzinga areka. Baba rega nditaure mashoko aya. Mwari wakandipa tipo neuvhangeri. Marriage yako yakunetsa iyi, iwo ndounonyepera wafundisi. Unoziva zvavakaita iwewe.
akipane hunu unozingareka iye ari pasaidi pamoya ukamona achita emene munhu mutsvene nyambane mekarekta yanayo anetuma tumabhurugwa taakacheka twaanopfeka kana zvakakwitsva nyambane kutengeza tumabhurugwa itoto hauzivi wewe bati imhepo dzekumusha pane wandiri kuona wandiri kutaura naye anato tumabhurugwa take tekuti kana zvakakwitsva anoti hakuna anokuroza bhodha oya kabhurugwa kake iye anonzwa seunge anopisa nyamba ndopari kudzvingareka from today be delivered from today be delivered from today be delivered ndine cheche repanapa ndine cheche repanapa areka inoenda sei unomuzwa kuti ndasandimubikire ndauyabikire ndakashaidzwa namai vake varimbereka nenyuzipewa kuti naya zvinenge zvakubata ipapo unomona uyavanekana zakandobharara mwana wavanhu anouya kundukundu anoona harina kubika rakavata iye anonzwa seunge anopisa nyama ndopo ari kuuraya mereji ndiudzire neiba kuti wazvinzwa muudze neiba kuti wazvinzwa ayayayayaya kana areka yakuda kubviswa mai vanopiwa uyanga vanosvika 12 bhera vasina kugeza bhutusi riri musoro vakasika heji yepanext door andazoneka akabhoita karati heji yaneta yadhamba yapera strongo inenge yakasamirwa ende vakadzi vasingashande vanorema vakadzi vane nungo vanorema kusangotaura hayo heji asiyanzwa rega ndiitaurire after this all night prayer ende unozviudza kuti paheji handichamirapo ende unozviudza kuti handichaswera handisina kugeza ende unozviudza kuti murume ndewangu ndinobikira ende unozviudza kuti amwene ndevangu ndinovanda baba ndakamboparidza kwangu ndikati ukatenga mombe kumusha usati waitakura munonzi ndokurai ndove yayo mutakure basa rekundokura ndove yemombe ndeyei ndeyekuti kana yaenda isadzoke tine vakadzi vari pano vakaroorwa bati havana kutakura ndove ndosaka atiri pasvondo anozokera kumba mafuta akapera akumba ndiri mwana mudiki mwana saizi yakwe Famba! Hey, Mwari, just pray for me. You take advantage. The good time in the orphan. Never. Famba baba, famba. Famba long pastor. Akino peaceful. Nekuti wana vaziye zvavanoita. Vana vaeri vakatanzira mamai.